In the night of May 14, 1978, a group of Zanla freedom fighters operating in the Deuri Native Purchase area of Gutu District organized a pungwe at Mr. Kamgoma's homestead on the Kamgoma farm. This was during the decisive phase of the armed struggle against then Rhodesian Prime Minister Ian Smith's white minority regime. Pungwes were the main political mobilization and political consciousness methods employed by freedom fighters. Pungwes were usually punctuated by huge bonfires, loud slogans, and singing. On this fateful day, however, the merrymaking didn't last long as enemy soldiers struck. Several Rhodesian soldiers who gotten wind of the meeting had laid ambush in the bush and began to fire indiscriminately in the crowd. One Zanla guerrilla and 105 civilians were killed, including Mr. Kamgoma's wife and son. Many more civilians survived, but with serious injuries. This man lost his brother to the massacre. Tichitoravanhu taitosvika muchishumba kusvika muvhu neropa ranga rakaita ropa rachiro saka raitoverera tichitobuda nepa. In April this year, the government decided to honor the victims, both dead and alive, by erecting a memorial at the massacre scene where Mr. Kamungoma's household once stood. However, the deceased victims still lie in unmarked graves, and some of which are falling apart, while the surviving victims, numbering 32, are still suffering extreme poverty. To understand the living conditions of the survivors almost 5 decades after the attack, we travel to the area which is some 117 kilometers from Mashingo City. We managed to find Patricia Mapfumo at her homestead, where she stays with her children and grandchildren. During that night, she lost her right arm and her jaw to bullet fire. At age 77, she says she has endured all kinds of suffering and wants government to help improve her life and that of other victims of the massacre. Papungwe, musuwa 14 May, dakafuru wapo. Saka, ini dakato watapo. Daiwanu mwana wangu kumusana. Dakafuru, dakabereka mwana wangu kumusana. Wakanga ane two years dishimuisa. Saka musuyo ndo musu andaka musia ipapo. Saka andina kuzuya ndo muana mwana I waka zusara ungo chema anda kutofa. Ndakango sundu wakuti mwana wadi wafa ndiri kuku chipatara. Anaku inda kuchipatara. Inindi ndaka zutorwa. Chachifumi chabangwana. Helikopita ndo kufayadi. Yozouya ma soja yai ke asimisi ndu akazouya chifunja mangwana ndakango vatapo nokuti ndakanga ndisingagoni kumuka kufamba. Old and with one arm, she can't farm for herself, and her old wounds do not permit her to lift even not so heavy objects. Kukera nongori manoroko rumwe kungotambura. Kukungoti ndingowana, ndoku zovato, zonyore saa kuhulufea. Ndiko kwa taka zopuwa, ekera compensation yacho. Kana ikuti igone kupinza wana chikoro, nda ingo kwa kukasa hizo, zosa mama gore wao. Wana wangu wana kupinde chikoro, sakanaka. Wana wangu hizo, ziwa mwe waindi betera waka pero kufa. Saka kuti mwana wana wangu wakasara umwe wacho ndiye wakawandaka kuvara naye. Umwe muyekera chimbwido wakasara ndokuzowanikwavo. Ino kutambura chaiko chaiko kungorarama nokutambura. Compensation yacho iyoyo yakazouya kuti nditamburire vana. Hapana yanga singakwani. Yanga iri yekuti
unoenda kundo inotengesadza inongo kwakukavo kupinza kupinza vana chikoro kungoti vanguwana vokuverenga varegewo kuitavo zero samai vakisina vokuverenga. Patricia's daughter, Vongai Mapfumo, was also at the Pungwe during that fateful night. At 11 years of age, she was a Chimbwido during the war, and like her mother Patricia, she also lost an arm and has lived a painful life ever since. Vongai Mapfumo, takakuvara mugore ra 1978, musi wa 14 May. Panzvimbo inonzi Kamungoma yanga takakwarira iri Pungwe ndopandakapfurwa ruoko rwangu negumbu rangu rezinziriri rakapfurwa pabvi apa zvokuti ndingadi ndakaguruka ruoko negumbu zvese zvakamira zviri zvesaidhi rimwe chete ipapo ndakuvara ndakaedza kuti ndisumuke ndapfurwa ruoko ruoko rwangu rwaindiremera ndaingofamba ndichikamhina yavo kuti ndenda wana kutiza panguva iyoyo. She has had 3 children of her own but has never received the adequate psychosocial support she needs to be fully rehabilitated. Handina mari yandinotambira haindikwaniri haina zvainondibatsira iko zvino ndiri kurarama ndiri pano pamusha wavabereki inini chisuro changu ndinodawo nzvimbo yekugara land ndoda kupokugara kuti ndiwanewo pandinorarama ndichitiwo ndiwo pangu ndinewo vana vangu vana vangu havagoni kuraramira vari pano pamusha paana sekuru iko zvino havana pavanogara vanongoitawo zvimapiece work mumadhorobheni asi zvinenge zvisinawo kukwanira kuti vangakwana kuchengetawo vana vavo vavanawo neniwo kundichengeta saka ina ndidawo kuti ndawanawo nzvimbo yangu yandogara ndiita maproject tinodawo mvura panapa pari zvino mararamiro andiri kuita namai vangu hatina vanotibatsira ndachitokumbirawo nevanotibatsirawo nemamiro andakaitawawo kuti ndingoshandisa ruoko rumwe chete pakungodya asi pabasa runge ruchitondiremera nyama dzedu dziri kutorwadza mavanga acho anotorwadza senguva ino yekutonhorai tinotoitawo zvokutokumbirawo vane tsitsi vouya vachizotiteerera. She suffers trauma, panic attacks, and can hardly fend for herself and her children. We also managed to find Sese Zaima Arure, another survivor who currently lives in extreme poverty. After the attack, Sese Zai had several bullets removed from her body. Unlike her other counterparts who received some little compensation in the 1980s, Sese Zai has received nothing. She says she has given up trying to get compensation after several unsuccessful tries, but she maintains hope that authorities will one day remember her. Sese Zai Maru, ndakanga ndiripo pakamukoma isu takataya nehembe zvemacomrades takaita mbopa masikati kunowacha saka tichisvika nehembezi takabva tanzwa namukoma achiti manonoka munofanira kutombopa pano chimhinda saka patakanga tichiti tichitwa mabhegi tichiinda kumukati mepungu tichiinda kumanyira pungu saka takabva tachitaka kutongwa hondo satinya kutombochita mabhegi atakanga tinawo takavata usiku hwese tiripo tiri mukati meropa tichingokwenya takazotiwa kuda kuma 8 okuroko dzamasikati tichinguva tichirwadziwa takazopwa mahelicopter ndobva taenda kunorapwa kuhospitari kumasvingo haruna zvoruchagona kuita roko kana kusumudza pake tikozvina ndichagonana kusakura ndikakora gumbo rangu rezviboshwe haridi kusumuka makusoni kana kushanda rezivi ndakarohwa uri yose idya nokuda nenyasi kwamakumbo uri yose svika ari rakanomboinopapa saka zvikwadi haakutambura kwacho kundirwadza ndakati chimubatinyana asiko zvino hadi makusoni nyama dzacho hadzichadi kuti ndione kuti upenyu hwacho ndokupi handina nekuti handina kana rubatsiro hwendinowana mukati mokurarama saka zvino zvinosvika pakundirwadza fungwa nendangariro kuwanisa nekuti kana iri nguva yemakore enu makore achingoti anondirwadza. The most prominent survivor perhaps is Petros Makwanya, who still walks around with a bullet lodged in his head. Like most of other survivors, Petros lives hand to mouth and has struggled all the way.
Petros was shot several times in his head, and as he says, it was a miracle that he survived. Ndakakura musoro, ndipulete musoro, injari makovisi, anichakwanisi kana kurima kana kudi maoko ose akapfurwa ose inoko kana kutaura kudai. Ndovata ndakango takuru ndakada musoro kudai. Pamusoro pacho ndipulete yakanga ndaifana kubva musoro pakati pevhuzi yakanga. Today, he walks with an unsteady gaiety and his speech is blurred, betraying the immense suffering he has endured over the past 46 years. He requires constant medical checkups, but he hardly affords them. He lives at his old homestead with his old wife and children. To make matter worse, Petros lost his elder brother Naphtali during the night of the massacre. Today, Naphtali's old grave is cracked and overgrown and does not at all befit the heroic cause for which he died. Authorities have made repeated promises to rehabilitate the graves, but nothing has materialized. Petros' son, Simpson, despite passing his O-levels, has failed to go to college because his parents could not afford it. This particular year, life is tougher for survivors of the Kamungoma massacre due to drought, which has seen nothing getting into their granaries. The community itself is poor, and it remains to be seen whether these survivors will ever get to be reasonably compensated for the pain they endured for the sake of liberating their country.